Akusoreda. Ndakwirira murume wangu wandaigara naye. Ndakarorana 2000. Aiwa taurai chikonzero. Ndakwirira murume wangu dare kuti andibudire pachena. Samani. Anzire kudza ungabudirwa pachena. Pachena bora ndo kudirwa pakushaya. Hatina pana karamba. Hatina kuramba mukati pachana. Asi pane zvikonzero zvinoitika. Zvakaitika ndezvekuti mukadzi akandisa mwedzi akati kuti pasina kuona achiti ndomupa chirwere ndiri kure zvakazoita kuti nditauri ndakazopedza ndati ndakuchitsvaga mainini ndobva nditi akamatsvaga mainini apapana papanotikira iwewe nemukadzi wako handiri kukora unotsvaga kwekunogara saka ndakangoti ihasha chete zvichapera zveshuwa ndatora mainini takabva taenda ndabva ndanotsvaga saka ndaingada kuti ndionane neavo vainisasamura taiti kana tiri pambedha vairora kufona kuti tume vakati potowaridziro asina munhu inokona so zvakaita vanditsvage naii saka unakuramba ngati chapindura kuti aiwa yokurai ina handa kuramba amai handaza kuramba asi nehasha dzavo titazikutaurana amai ndanda kuramba amakateerera zvemurume achitaura muri kuti kudini zvinotanga zvakutaura zvokuramba bonde yeni yaitoramba bonde nana kuramba bonde asi ndo zvataura here ndatina atizo mukadzi wangu ndokuda aimukumuda saka kana muchidanana chama zvanzi kumba kuye kwebonde rako mapurisa ndinodaidza kunoisi uye adaedzero togara pamwe chete asi vazogari zvataura dzokeredzai mukuru mati chiemo changu ndechekuti ndakarora taurisai aroora mudzi anobvumira here uya naye zvakare imi avanogara kuba tamara kumunda ndazangoti kwangoti kumunda tamara tamara pana kushaya makabhodzawo ari kuti naimeriwe atete mukoma wangu kana munyingira tikutedzana nasisina pane zvatikutedzana mugore kuramba bonde makabhodzawo ari ndakauudza nangoti chataura amaikabvuzekaitipedzenya amai sanzinomuvumira here kuti mukadzi wandakaroora auye mugari pamwe chete mutanambomuramba kangotitiza yeze chigara ndiri ndega chakaitawo ndiendeka hati vazona vana uyezoona kana chikafu atengere vana tiyezi ndichishubika kumarito ndichichengeta vana zvakauyawo pamberi pedare kuti vandibudiriwo pachena murume wangu wabuda pachena vakema rudo rwacho runotangira kwamambo kwamambo ndokwangomuka achiti munhu ane mwoyo wekuda munhu kwamambo kana ndimo moti kubatwa kumeso tingagarira kunyeperwa panapa iwe taura chokwadi 3 years ndiri kudzokera zvataura nevana amai 3 years hausi kuona vana hausi kuchengeta kana kumudzwa uvhoisi remukadzi wako oya munomuda robva wati mukadzi ndikumuda imi matobatwa kumeso panapa wachiramba waitenga chaitenga ndiri padaigara pawaishanda usikamani yanga meomero pamba 50 vaita hapana zviri alright kokuzoonawo mhuri yako mhuri yenetsa kuona kuzi yaingotipise basa unoona wakura sei mwacho neva 2008 mwani 16 years saka wagona kudaidza vana vako kuti ndikuonei tidangoona rudo rwababa ndonoda kuoneka kamudzokera kumba kumucheta mastranger pa muita mastranger mudzimba dzenyu ana ndaimbovadeedza vachiva kumasa vandoitsvaka ai mama rega tiende panyaya chacho
murume uyu nhasi atanga rudo mamamba azvi kudai mukumuda mukuda murume ukudzokera kumbariri asi ndiri kuzwa pane kuteta mukadzi ka ipo angangosumuka ngoswedzokera amai acho anenge akasimboso so ngatite chivanhu chedu munhu anotetwa handizvozve saka kana sotova nemari yekuteta mukadzi awoende nogona kutsvaka kasi dzokera kumba modzokera rini aiwa zvekutetamira unozviita uri kumba kwako zvekuteta adhara ikoizve ndechiibata tati udzokere kumba munotetana muri kumba mutaurirana 3 years amai kutati 3 years ininoda murume wangu mukudzokera rini adhara mukoma wangu muda 2 days kuprepare mukoyaitsoke pamusoro imaiyo ava baba vadera kwashira mukadzi wozvoshuwa-shuwa ngereno tsarotaiwa haatevonandiesvakuenda pasakutamira machidzika tamataura nhasi neizvozvobvataira anenge apa impression mukadzi waanaye apa impression chimboteerera ndazvinzwa but 3 years zvingakomikete mukadzi pane problem akapa impression yekuti ndandichadzoka saka navafa kutokunya zvoshuwa kutanga kunotafamba mumadhaka kuti adzokere kupi kozi kunoudza mukadzi waanaye kuti ndamai gunda akudzokera azvakaoma saka indokutendera hako 2 days zondokupa kasi da kuti udzoke mudare muno musi wa16 mese semakapozi kuti udzoka miti aiwa kumba kodi isusu tikadzokerana pamwe vacho manzwa amai ati ndipe mazuva mangani ada kugadzira kuenda kune mwenga achiya kana azoya timusazopera zvamaisingira asi taura uku angangotaura hake nokuti pese apa ichi takasangana ko vamwana vakatitaurirana ndishedzowo vanhu vechikuru saka kuti ndizoya muno mudaro ndaimwenda kuna vanhu vechikuru iyezvo nhasi ndaona magara muri vairi mambo waya nani ana munhu andauya naye ndaane mwana wangu kwewauya nani ngawe kuno minyina wenyu ngawe apa pana zazitaurika ngakarake mukomo manzwa mudare muno muchitirana pamakumba muchibva kumba ati chii mukadzi ndokumuda anomuda makamba advise yekuti chii zvakagara ndikokuadvise kuti zvimuita hangu asi zvakanaka vagarisana saka nhasi muchibuda muno makumbira 2 days mukudzokera kuna amai guru munosanganisa futi muri pamwe chete makutaura vanodzoka musi wa16 vaakugara vese handizvozvo tingataura zvakawanda tembo sapera amai guru avo vamunini vafane navo vada kuti muende kumba ivo vanoenda kumba vanosvi kutaura mashoko ekusimbaradza imba yenyu mozodzoka navo mudare vamuna achiti mukoma muna amai guru takasanganisa navamwe amai guru handizvozvo hapana munhu anotambira abarika seprete sadza kotona mukadzi anodare iye angari number 1 ozoti mwoyo umwe chete wakutsemurwa pakaoma but ndo zviripo ende munoita izvozvo Kone kana ngoni. Mungu mazoro.